Tanedza zvichingodaro. Saka ndadaro mwana waye akazongotanga kukura pakusvika pastage yekuti adi akwanise kutaura. Aingoshedza kuti mama uma, aimbozvishedza izvozvo. But zvakabva zvangonyangarikwao kushedzera kwaaita kuti mama ndinoda mvura yekumwa. Dambudziko raainaro nderekusataura nekunzwa. Asi chinhu chaanogona kutaura kungoshedza kuti ndakambofamba naye mazuva andiriko ikoko kuZimbabwe. Ndaingofamba wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yashata Utindi TV yaba ganjanda uyai kani muone. Kusanganazve kwatiri kuita pano pa Utindi TV. Zita rangu ninoitwa Elder David Kanjanda, muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero. So nhasi ndine nyaya isingafadzi, nyaya yacho inotibate, nyaya yacho inorwadza. Kazhinji mukaona nyaya dzichitambira kuvana uku, kuvana dzinobaya kusvika pabhonzo, dzinobaya kusvika panoparadzana mongo nenyama. So nyaya iri pano yatabatwa na My Blessing vari kuCape Town. Vatibata nenyaya yemwanakomana wavo ane 9 years. Mwana haasi kugona kutaura, asi mwana aimbotaura. Akambotaura achiri muzera rekudzidzira kutaura riya, zvobva zvazongodisappear. Akutombo communicate namai vake kuti ndokumbira mvura yekumwa mama what wedwe, kubva zvangoti ngwe, kubva zvatiza, kubva zvabiwa naSatani, kubva zvaenda. So kutaura kuno mwana haasi kugona kutaura. So regai tipinde munyaya yedu zvakazara muzvinzwire hama dzangu. Asi tapinda munyaya dzedu, vari kutanga kusvika pano tokumbirisawo zvikuru kuti mubaye pakanzi subscribe. Mukabaya ipapo muchaona ka notification bell kanobudapo pakanzi mukatokonya futi kako, kureva kuti chese chichapostwa pano pa Utindi TV hamuzopotsani nacho, munowana ma notifications. Mwari akukomborerei, Mwari akuitirei zvakanaka. Regai tipinde munyaya yedu, titeerere nenzeve dzemweya kuti tione kubatsirawo hama yedu. Thank you very much. Makadi zvenyu mhuri yeZimbabwe, munofara here ikoko? Hakuna isusu tiri nani zvedu. Ndine dambudziko remwana wangu anonzi Blessing. Iniwo ndinoitwawo maichijota, ndogara kuCape Town. Dambudziko rainaro nderekusataura nekunzwa. Asi chinhu chaanogona kutaura kungoshedza kuti mama, kuti azotaura zvinoenda mberi haakwanisi. Asi unenge uchitoona kuti munhu arikuda kutaura but haazokwanisi kutaura zvinoenderera mberi. Ndakambofamba naye mazuva andiriko ikoko kuZimbabwe. Ndaingofamba mumaprofita imomo achingondibatsira. Asi vainditaurira kuti mwana achataurawo. Muondo waitaura kuti kutaura kwake kuchanetsa zvichingodaro. Saka ndadaro mwana waye akazongotanga kukura pakusvika pastage yekuti adi akwanise kutaura. Aingoshedza kuti mama uma, aimbozvishedza izvozvo. But zvakabva zvangonyangarikwao kushedzera kwaaita kuti mama ndinoda mvura yekumwa. Zvakabva zvangonyangarika. Handina kuzoona achizotaura. Asi chinhu chaari kukwanisa kutaura muupenyu hwake kungoshedza kuti mama. Ndokuchizobva kuZimbabwe kwandakaita ndichibva ndauya futi kuno kuCape Town. Ndakatanga kufamba naye. Asi ndaingodyirwawo mari, wamwe achingoti anotaura, wamwe anozodai. Saka ikuzvinezvi ndasvikawo pakuneta, ndakazosanganawo noumwe wakandipawo nhamba dzekunoku, wakanditi munokwanisa kudii kutaura nawo, munogona kuita sei kubetserwa. Ndodambudziko randinaro pane mwana wangu komana iri, haakwanisi kutaura nekunzwa. Asi dzimwe nguva ndikambomushedzera zvekuti anovhunduka kuratidza kuti azvinzwa ocheuka. Asi handi zveapo neapo, zvinhu zvacho hazviitike mazuva ose. Zvinoita zveapo neapo, kazhinji kacho anenge akatobatwa. Pari zvino ndiriko kuno kuCape Town, ari kuenda kuchikoro chemasign language. Ndinokumbirawo kana paine vanokwanisawo kundibetserawo, ndiye mwana wachona wandinaye panapa.
Right, vakuru vanoti izvo mbudzi kuzvarira paruzhinji udzi itandirwe mbwa uye mwana asingacheme anofira mumbereko. Soko raMwari rinobva rasimbisa richitaura izvo kuti ngatirangariranei timutsane mwoyo kuti tive nerudo nemabasa akanaka pakati pedu. So hama dzangu, mukaona munhu auya paruzhinji sezvi zvine dambudziko rake zvikuru sei remwana seri namai ava vatanzwa ava vanenge vari kutsvagawo rubatsiro, ndo chokwadi chisina kutendererana mukati. Vari kutsvagawo rubatsiro kuti mwana angabatsirika sei. Sezvamanzwa vachitsanangura kuti takabva kure nemwana tikaenda kwakawanda kwakasiyana siyana tichiedza kuti mwana abatsirike, asi zvose zvakashaya basa. Izvozvo zvinobva zvandirangaridza nyaya iri mubhaibheri, soko raMwari, kuti kwaiva nemudzimai mumwe akanga ane kurwara kwekubuda ropa kwemakore 12. Soko raMwari rinojekesa pachena kuti akaedza vaprofita vakawanda nen'anga zhinji, asi haana kubatsirwa chinhu kunze kwekutowedzerwa dambudziko, uye pfuma yake yose yakasvika pakupera kusvikira azoisa tariro yake nekutenda kwake zvakazara muna Jesu Kristu paakabata mupendero nguo yake, tsime rake reropa rikapwa. So naizvozvo hama dzangu, tauya nedambudziko ramai ava zuva ranhasi ratiri kuti tibatsiranewo tione kuti mai ava hama yedu iyi ingabuda seiko mudambudziko nemwanakomana wavo uyu asiri kutaura asiri kunzwa. Chikumbiro chatinacho number 1 ndechekuti kune avo vakadzidza nezvazvo tibatsirire ivo mai ava tinzwe kuti dambudziko ravo ringapera sei, chii chavanofanira kuita kuti mwana akure zvakanaka achinzwa nekukwanisa kutaurawo sezvinoita vamwe. Number 2, tiri kutsvagawo vamwe vakapinda nawo nedambudziko irori vakabuda, vakapindawo mudambudziko irori vakabuda. Kana muripo mutibatsirirewo amai ava kuti mwakapabuda sei, sezvakaimbwa naDhokasi Moyo kuti ndoda kuziva kuti wakabuda sei. Ipapo zvinobatsira itestimony inosimbisa vamwe uye inopawo vamwe gwara rekuti vangafamba sei kuitira kuti zvive nemugumo une tariro, sezvinotaura soko raMwari kuti ndinoziva ndangariro dzandinadzo dzandinorangarira pamusoro penyu dzisiri dzekukuparadzai, dzerugare, kuti ndikupei mugumo une tariro. Nhaika hama dzangu, ngatibatsiranei ipapo. Chimwe chechitatu chatiri kutsvaga, tiri kutsvaga vakuru vanofamba naJesu, vanoudzwa zvekuita nedenga kuti mwana uyo anzwe, mwana uyo ataure. Nhaika tibatsirireiwo, asi regai ndibve ndatsinhidzira ipapo kuti mai ava havana mari uye havasina chinhu. Mari yakapera, pfuma yakaparadzwa, vachitsvaga kuti vangabatsira seiko mwana wavo. Nhaika so ndo soko ratauya naro muzuva ranhasi ramai vatibata vari kuCape Town nedambudziko remwanakomana wavo ane 9 years. Mwana haasi kunzwa, mwana haasi kutaura, asi aimbotaura, akambotanga achinga ari kuda kutaura, zvikazosvika pakuti akazongorega zvokuti akugona kungodaidza kuti mama. Uyewo ini ndinotenda kuti kana mwana achigona kuti mama, zvinoreva kuti pane information yakambopinda mwaari, kureva kuti akambonzwa mwana uyu, kuti azive kuti mama haangati mama from Norway pasina zvaakambonzwa. Zvoreva kuti akambonzwa kuti ava vanonzi mama ava, sezvinotaura Shona kuti kuziva ambuya huudzwa. Ndizvo zvimwe chetezvo kuti ugone kubudisa chinhu mumuromo uchiti baba, uchiti mama, uchiti sekuru, whatever, tete, zvaungadedza izvozvo zvinoreva kuti wakazvinzwa, ndosaka uchizvishedza. Saka mwana uyu dambudziko rake zviri kuratidza kuti rakazotanga atoti kure, ati samhukei. Ndosaka muchiona achikwanisa kuti mama. Andi muri kuzviona manje, haangati mama. Mwana achizvarwa kubva mudumbu anobuda ari blank, haana information, haana zvaari kuziva. Saka zvekuzogona kudaidza kuti mama, it depends nekuti ari kuMandevere here, ari kuvarungu here, ari vanotaura Shona here, ari kune vanotaura Zulu here. Kuti agone izvozvo language yo, kungava kuti father, kungava kuti mom, kungava kuti sister, kuti agone kuzvishedza izvozvo kunga zvakambopinda mwaari, kureva kuti mwana akambonzwa asi dambudziko rakazomuataka
atisamukei. So ndo nyaya yatauya nayo hama dzangu. Tinoda kuti mai ava vabatsirike. Ini ndinoziva kuti timu Utindi TV inobatsira timu Utindi, inobatsira timu Utindi ine mweya wakanaka, timu Utindi yakabatana, timu yepano paUtindi TV ine mweya waMwari. So ndinoziva kuti pane mweya waMwari pane runyararo, pane mweya waMwari pane rugare, uye vanoramba vachibatsira vaya hamuvabati, vanoramba vachisimudzwa naMwari, nekuti principle yekupfuma it's giving, inongori giving, ende iyoyo inoshanda nyangwe kumuroyi, inoshanda nyangwe kun'anga, inoshanda nyangwe kumunhu anoziva Mwari kana asingazivi Mwari, akangopa chete unopfuma, nekuti pakanzi ipai nemi muchapiwawo, hapana kunzi tangai maziva Mwari mogozopa kuti mupfume, no, pakangonzi give. Ukangopa chete, zviri pana Luke chapter 6 verse 38, izvozvo zvandiri kutaura izvozvo, ipai nemi muchapiwawo, uye nechiero chamunopa nacho. Proverbs inobva yatsanangura ichidhipisa, ichitaura kuti mumwe unonyima zvaakafanira kupa, asi zvinongomushayisa, asi uriko umwe anoparadzira achingopa pese pese asi zvichimuwanisa. Ndiye Solomoni futi akataura masoko ekuti kandirai zvekudya zvenyu mugungwa muchazozviwana zvawanda, kureva kuti nyaya yekupa kudyara, kana takutaura kunonzi kupa kudyara. Ukadyara madhorofiya usatarisira kukohwa chibage, ukadyara minzwa nerukato usatarisira kukohwa mango. Unofanira kutarisira kukohwa zvakanaka nekuti wakadyara zvinhu zvakanaka. Anditika. So kana tichitaura nhau yekupa, hatisi kutaura kungopa mari chete. Pamwe pacho tiri kutaura kuspenda time yedu tichidzidzisa, it's a part of giving. Anditika. Ndosaka muchinzwa Jesu achitaura kuti mweya washe uri pamusoro pangu, wakandizodza kuti ndiparidzire varombo ivhangeri. Kureva kuti murombo haasi kuda kupiwa murombo haasi kuda kupiwa $10 yekuti chistarta business, nokuti unomusvikira futi andori murombo. Murombo ari kuda kupiwa ivhangeri inobvisa urombo, inoita kuti mindset yake ishandurwe, sezviri pana vaRoma chapter 10 sezviri pana vaRoma chapter 1 verse 2 inoti asishandurwai murangariro wenyu uvandudzwe, muidze muzive kuda kwaMwari kwakanaka kunofadza. Saka ukaona munhu akubayira zani, ukaona munhu akupa soko, ukaona munhu akudzidzisa something, akupa, munhu yeye akupa. So tiri kutaura kuti kupa ikoko kune nzira dzakasiyana siyana. Pamwe wanga usingazvizivi, wakabatsira vanhu vakawanda negiving. Vamwe vaipa dziri mari area yake yaakaropafadzwa nayo naMwari, uye yaakatenderwa naMwari. Uye ndinoti ramba uchiita izvozvo, nokuti Bhaibheri rinoti usaneta kuita chinhu chakanaka. Vamwe vari kuspenda time yavo muevangelism vachiparidza kupa vanhu upenyu husingaperi muna Kristu Jesu, nokuti soko raMwari rinodaro kuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake wakaberekwa ari mumwoga, kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa asi ave neupenyu husingaperi. So kana uri kupedza time yako iwewe yawaifana kundochera mbeva dzako wotengesa, yawaifana kundohodha madomasi ako uchitengesa, yawaifana kuita zvimwe, asi uchitora time iyoyo uchipedzera pamweya wemunhu kuti uponeswe. So uri kupa, wadoneta time yako. So Mwari havakanganwi zvinhu izvozvo, vanokukomborera, vanokuropafadza. Hakuna kambani inobhadhara kupfuura Mwari panyika panapa. Kambani dzese dziri panyika pano hakuna inobhadharirana nekambani inonzi yaJesu Kristu weNazareta. So hama dzangu, ndo nyaya yatati nayo hama dzangu. Tazobvunza mai ava kuti tazoabvunza kuti mwana ane makore mangani, vakati izvo mwana ava ne9 years, akazvarwa 2015, saka ava ne9 years. Mubvunzo mumwe wandavabvunza ndewekuti mwana ari kutamba zvakanaka here nevamwe, vamwe vari kumugamuchira zvakanaka here, makatarisa imimi? So vapindura vakati izvo, mwana ari kutamba zvakanaka nevamwe, ende vamwe vake vakumujaira uye vari kucommunicata zvakanaka. So isu tinoshuvira mwanakomana wedu uyu rugare, tinomushuvira utano, tinomushuvira kupora nekubatsirika nekukurumidza muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Kana wanga usati wabaya pakanzi subscribe, pano ndo panogarwa paUtindi TV. Vose vane matambudziko musanonoka kutibata, even kana uri mhiri kwemakungwa,
tibate tinoita plani yekuti dambudziko rako riuye paTV, ubatsirwewo nevamwe. Usagara uri mukakuni kako wega, usagara wakazviisa mukona uri wega. Vaya vamunonzwa kuti vakazviuraya, ndiyo nyaya yekutadza kusheya maproblems iyoyo. Maproblems anoda kusheyiwa. Dzimwe dzimba dziri kufa, why? Vanhu havasi kugona kubudisa, vari selfish, havasi kugona kubudisa zviri mwavari. Zvimwe zvacho zvinoda kutaura woisawo kune vamwe. Unoonawo 1 or 2 vanhu vanouya kuinbox kwako vachikuudza kuti zvamuri kutaura izvi ndakambosangana nazvo, izvi zviri kuitika pamuri izvi ndakambozviona, so munobuda so. Izvi zvinhu zvedu zvotofamba zvakanaka. Isu chatinoda kutsvaga rugare kuti munhu wese ave nemufaro, munhu wese ave neutano, munhu wese ave netariro, munhu wese agare. Tirumbidze zita raMwari tichifara. Fear not, sin not. Wagomana, uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yashata, Utindi TV yababa Kanjanda, uyai kane muone Kanjanda waya waita mukurumbira Utindi TV amakan komana meta makumbozopambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikidza netelevisheni. Utende baba nesuo tasimuka tarirai